Mangwanani akanaka muri eZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nawo masecrets nemaconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndakaromba by mistake mukomana Shim mainge muri mugore ra 2009 muri yangu yaparara. Mukomana Shim musazoshare profile yangu kana nani zvake. Ndiri kukunyorerai nekuti ndiri munhu apererwa. Please hide my name. Handisi kunyora zvinhu izvi kuti ndinge ndichiwana malove kana kuti malikes kana kuti ndinge ndichityisa vanhu, asi ndoda kuti ndinge ndichidzidzisa vanhu kuti chakaipa chakaipa. Once waenda kun'anga unofanira kuti unge uchingotarisira zvose. Handina kunge ndakaziva kuti kuenda kwandakaita kun'anga kwainge kuri kutokanganisa kwandainge ndichiita. Ndakakanganisa upenyu hwemhuri yangu ndisingazivi, kunyangwe hangu ndakazvikanganisira nelife yangu, but ini pachezvangu handina hangu basa nekuti ndakatotengesa soul yangu kuna Satani. But panguva iyoyo ndainge ndaedza kufamba nemwana ndikaenda naye kupi nekupi ndichitsvaka rubatsiro, but akandibatsira painge pasina. Ndakaedza kunamata kusvika ndaregedza kuenda kuchechi kwacho because ndainge ndichiona kuti hazvisi kushanda. Minamato yangu yaita sekunge yainge isinganzwiki, isingasviki futi kudenga. Zvakaitika muna 2009 mhuri yangu yainge ichiri diki. Ndainge ndava kuita zvekudrivawo matrucks. Ndakangobuda mupurazi ndikatanga kudriva matruck. Saka pakambani yandainge ndichishandira, kambani iyoyo mukomanashi yainge iine madhara akawanda echirudzi ende vaishandisa mishonga. Mistake yakaitika ndeyekudai: pandakatanga kushandapo pakambani ipapo ndisingadi hangu kutaura nezita because itori kambani hombe inotozivikanwa muZimbabwe, saka vainge vava kutanga kuita phase out mamwe matruck, vava kuunza mamwe matruck ainge achitonzi ndiwo malatest model panguva yacho iyoyo. Saka vamwe ava vainge vagara vachishandapo pakambani ipapo zvakavabata, vakati ko uyu mupfana uyu sei azongoti nekungosvika pabasa nekutopinda mutruck idzva, kunyangwe ainge asiri mamodel mamwe aya ekuti zvaitoshamisa kuti unge uchinzi wadriver truck rakadaro. But munongoziva kuti kana muchishanda makawanda pakambani, kune vamwe vanenge vava kutozviedza sekunge ndivo vanenge vari varungu, vanenge vachitarisira zvekare kuti zvakanaka zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichingoitika kwavari ivo vega, kana vamwe vakaitirwa chakanaka vobva vanzwa kurwadziwa. Saka ndakazova padhuzesa nemacontroller nemamanager zvekare because kwose kwandainge ndakashanda before ndo zvaingoitika. Ndaingotanga kungodiwa nemamanagers. Saka mamwe madhara avo atainge tichishanda nawo hakuna ainge achida kuenda kuDRC. Munhu wose ainge achida kuti ange achidriver achibva kuZim oenda kuZambia kana kuti kuenda kuSouth Africa. South Africa ndo yainge iri route yainge ichidiwa nemunhu wose because vanhu vaitirawo kutenga magroceries. Makore acho iwawo mukomanashi ndipo paya panguva yekuti zvinhu zvainge zvichinetsa, chikafu chainge chisingawanikwi mumashops. Saka kuSouth Africa waitoziva kuti waitoitawo mabhindauko ako uchitonotenga magroceries, mhuri dzako dzichitotengesa, muchitorarama. Saka ndakazoenda kun'anga. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichienda kun'anga, of course urwere hwainge hwapinda muropa rangu, asi chakazonyanya kundipusha ndechekuti ndaiti kana ndikanohodha kuSouth Africa ndaikwanisa kutorerwa stock iyoyo, mungava muri mubhodha kana mukutofamba ndototorerwa zvinhu zvandinenge ndatenga ndichiti ndinge ndichizotengesa. Mukadzi wangu ndiye aitengesa magreen bar aya, vana ilangeni ndiye ainge achihodhesera vezvimatakishopu zvavo. Saka kabusiness kedu kaiti kana kakasimukira zvinhu zvobva zvadhakwa
toshandisa futi mari yesalari tichingoenda takadaro, zvinhu zvisingambofambi zvakanaka. Mwana wangu akazoti arwara, ndakaedza kuti ndinge ndichifamba nemwana, but mwana haana kupora. Tainge tichingotambisa mari tichienda moving from one doctor to another. Saka mudzimai wangu ndipo paakabva achizondiudza kuti ainge aine vamwe sekuru avo vaainge akanzwa nezvavo, avo vainge vachigara kuGoromonzi. Akanditi ndanzwa kuti kune imwe n'anga. Ndikati zvekun'anga handidi, because ndainge ndisina kumbogara ndakaenda kun'anga before, but akazoti akonfirma, akabva achizoudzwa kuti yainge isiri n'anga inoshopera kana kusvikirwa, but he was just a herbalist. Ndikabva ndati kana kuri kunzi ndi-herbalist hapana chakaipa, but chatainge tisina kuziva nezvainge zvisingaziviwo vanhu vemunharaunda mainge muchigara n'anga iyoyo, ngezvekuti n'anga iyoyo yainge yakatopanduka. Of course ainge angoriwo herbalist, but ainge akaenda akabva achizonotengera mudzimu uyo waainge ava kushandisa mumatare ake, zvichireva izvo kuti ainge atova nechikwambo chaainge ava kushandisa. Saka takaendako mukoma tisina kana chatainge tichiziva. Tasvikapo ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichipinda muduri. Ndakapinda muduri, ndikanzi kupinda kwandainge ndaita muduri ndiko kuchengetedzwa kwandainge ndichazoitwa nemidzimu yavo sekuru. Ndirimo muduri kudaro vakauraya huku, vakabva vachizotanga kundimwaya ropa mumusoro mangu. Then vakazonditi ndinge ndichiuraya zvekare imwe huku iyo yandakazoenda ndikazonorasa kusango. Asi ndakati ndichibvako kusango, because handina kumbofamba kuenda kure kubva pamba pavo, but wainge kwava usiku. Komanashe vakanditi usazotarisa kumashure, mushure mekunge warasa huku usacheuka. But ndainzwa kutya, uye zvekare ndainge ndichinzwa kuti pane chinhu mhani chiri kunditevera. Saka ndakabva ndachizongocheuka. I think kuti kucheuka kwandakaita ndiko kukanganisawo kwandakaita mhiko dzasekuru ivavo. Ndakabva ndachizodzokera kumba kwavo, tikazoenderera mberi nematare. Ivowo havana zvavakambotaura, ende ndainge ndakamirirawo kuti vange vachizondibvunza kuti sei ndainge ndacheuka panguva iyo yandainge ndabva mukurasa huku sezvavainge vandiudza. But sezvo vainge vasina kundibvunza kuti sei ndainge ndacheuka, ndakabva ndangonyarara tikaenderera mberi nematare edu. Mukoma pane zvandakazopiwa, ndine chuma chandakapiwa icho chakazonyangarika. Chuma ichocho chikazotanga kubudikira yava nyoka inotaura, but dzimwe nguva ndaitochiona chiri chuma. Saka ndakabva ndachizochiisa muhandbag remudzimai wangu. Mwana ainge aripo. Mwana wangu ainge achirwara, aita sekunge ane maulcers, uye zvekare aita sekunge ane nhonho mumakumbo make. Saka vakamubaya netsono, ropa rikatobuda rainge riri reblack. Pose pavaimubaya ropa raitobuda rakagwamba ari maclots riri reblack. Saka vakabva vachizoti uyu anopora within 2 days. Handina kunge ndakaziva kuti kana ukaenda ukanobetserwa nemunhu anenge akaita zvekutengera shavi, unenge uchifanira kuti unge uchizodzokera kumatare kwake kuitira kuti unge uchizokwanisa kutenda shavi riya, nekuti kana ukasaritenda iro rinokwanisa kutsamwa, zvinhu zvako zvobva zvapanduka. Saka ivo vainge vasina kundizivisa kuti ndo mashandiro avo avanoita. Unobhadhara mari dzematare dzamunenge makawirirana, then shavi robva rachizotaura kuti iro rinenge richida kuzotendwa nei. Zvose izvozvo tainge tisina kutaura nezvazvo patainge takapinda mumatare acho. Saka ndakabhadhara mari dzose dzainge dzichidiwa, kukazosara mari, it was about $60, but makore acho iwawo yainge iri mari yakawanda. Ndakashanda kuda about 3 months. After 3 months ndakazoti ndiri muHarare, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kuZambia. Ndakavafonera ndikati ndine mari yenyu iya sekuru yandakasara nayo, toda kuti ndinge ndichikupai. Mukomanashi vakati tainge tichifanira kuti tinge tichizosangana. Ndakatonovamirira kushowground kwenguva yakareba. Vakasvika vakauya
vakatora mari. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndatokanganisa zvandainge ndaita, nekuti mari ainge yasara iri yechikwereti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiibhadhara zvekare mumatare avo, tonyorerana pasi, midzimu yavo yakateerera, uye zvekare mari yacho ndaifanira kuti ndinge ndichizoigamuchira ivo vasiri panyama, ndaifanira kuti ndinge ndichizoigamuchira vakasvikirwa nemudzimu wavo iwoyo, ndiwo waifanira kuti unge uchizogamuchira mari. Semunhu wekuti ainge asati akambopindawo mumatare munoitwa zvechivanhu, handinawo chandainge ndichiziva. Takangosanganawo kushowground ndikavatambidza mari yavo. Chinondirwadza mukoma ndechikuti ndakange ndakatovatengerawo kagurosari ndikatoisa musaga, vakatonditenda, but zvose izvi ndainge ndakagona hangu kuvatengera grosari nekuzovapa mari yavo, but ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa zvinhu izvozvo mumatare mavo, vakasvikirwa nemweya iwoyo wavainge vachiti mudzimu wavo. Izvi ndakazotozviziva 1 year later, mushure mekunge mwana wangu ashayika, kuti ndainge ndakakanganisa chivanhu. Ndakatambudzika mukoma. Kuuya kwandaita pano, I hope kuti nyaya yangu ichakwanisa kubatsira vamwe veruzhinji. Kana wakamboenda kun'anga, kana ukaona kuti zvinhu zvako zvastaka, hazvichafambi, kana kuti kuenda kwawakatoita kun'anga kana kunobetserwa nemaprofita, ubvaona kuti life yakabva yatowedzera kutooma, unofanira kuti unge uchigara pasi wombonyatsokuzvibvunzisisa mibvunzo inenge iri deep, because munhu iyeye maybe anenge aine mashavi aya ekuti kana ukasanomutenda akagarwa neshavi racho, dare rako rinenge richiri rakavhurika. Saka shavi racho iroro rinozogumisidzira rava kuronda manje, richida kuti iwewe unge uchizodzoka kumatare ikoko munge muchipedzisa nyaya dzamunenge makatanga. Saka kana variko vakambofamba vakanobetserwa, make sure kuti munodzokera unge uchinotaurirana nemunhu akakubatsira, uzive kuti hapana here chikwereti chakasara, nekuti ruzhinji rwenyu munongoti tiri kuroyiwa, ningi wangu ari kundiroya, but inenge isimbori nhau yekuti pane munhu ari kukuroya, asi ndiwe unenge uchizviroya, nekuti unenge wakabatsirwa nemunhu ane shavi rinoda kutendwa iro mbune, kwete zvekuti unozotenda homwe muchitaurirana muri panyama. Saka ndakavapa grosari ndikatoenda kuZambia ndichifara, asi chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakati ndava kuda kunosvika padhuze neChirundu, ndakaona chipoko mukoma. Ndakangoona munhu akangocrossa road. Munhu iyeye ainge ari munhurume, ainge akapfeka hembe dzainge dzakabvaruka bvaruka, akabva achizoputika. Ndikashamisika kuti ko munhu anogonzi anokuputika sei? Saka pandakamuona achicrossa road, ainge achiri nechekure, ndikatoisa malights angu pahigh beam kuti ndinge ndichikwanisa kumuflasha zvakanaka, but ainge achiri kure neni kuda about 100 meters or so. Pandakamuona ndikatotanga kutodzora speed, because aitofamba zvishoma nezvishoma achiita sekunge munhu akadhakwa. Ndakatotanga kutoridza bhero ndichiitira kuti ange achindinzwa. Mukoma ndo pandakabva ndachizoona moto akaputika, ndokubva moto uya wabhururuka ukaenda mudenga, ukazoputika mudenga imomo. Track rangu rakabva rakangodzima mukoma nashe, track richingofamba. Ndikatonzwa kutoti track ranyarara, handizive kuti rakamira sei. Ndakaedza kuti ndinge ndichitsika mabreak, but ndainzwa kutoti brake pedal rainge rava loose, kuita change down magia ainge akastaka, ndokubva rangomira ripo pakati peroad. Parakangostaka mukoma, ndakangonzwa kuti zhiriri mumuviri wangu, kurakidza kuti painge paine zvainge zvichiitika. Ndipo pandakangonzwa munhu kutura befu, ainge achifamba achiratidza kuti ainge achifamba ari padhuze netrack rangu. Akangotura befu murume iyeye, ndokubva track rangu ratongozvibatidza, but paignition key yainge iri off, but track rakazvibatidza. Ndakadriva kunosvika ndichinopinda mubhodha mukoma nashe, key yainge iri off.
pandakazonopinda mubhodha zuva rainge rava kutobuda, ndakangosvika nekungopaka ndikadaidza mamwe madhara awo ainge akamirawo padhuze nepandainge ndapaka, ndikati uyai pano madhara angu, pane zvandikuda kuti ndige ndichikuratidzai, maybe ndini ndiri kuona zvisiri izvo. Track mukomanachi rainge richingodhuma but key yainge itori paoff position, saka ndakabva ndachizovaudza kuti track iri ndaridzima but riri kungoramba riri on. Saka umwe wacho ainge ari muZambian akangokwira ndokubva atotanga kutoseka akati mbanje itai shoma. Ndikati kwendava mudhara, akati iwe track iri hausi kuona kuti key iri pa on position. Pandakatarisa mukoma ndakatoona kuti zvichokwadi key yainge isiri pa off but yainge itori pa on position. Zvinhu zvakatondishamisa. Ndakazodarikira nerwendo rwangu ndikaenda kuLusaka, ndokubva ndachizodeliver, ndaita delivery yangu, ndokubva ndachizotora imwe load kwava kubva ndachizodzoka nelod iya muHarare. Mwana wangu akatanga kurwara zvainge zviri very serious. Mudzimai wangu akandifonera akangoti angoona kuti network yangu yainge yava kubata line randainge ndichishandisa remuzimu, akanditi ndanga ndichiedza kuti ndige ndichikufonerai but manga musiri kubatika. Saka ndakamubvunza kuti what was the problem, akanditi mwana haasi kunzwa zvakanaka. Ndakazoti ndichisvika muHarare mwana ainge asingachagoni kana kufema. Ndakafonera murungu ndokubva achizotumidzira driver, ndokubva ndatoona SMS mufoni yainge ichibva kuna Tsano vachiti Tsano svikai izvezvi kuchipatara. Yainge iri hanzvadzi yemudzimai wangu uyo ainge anditumidzira SMS. Ndikatoziva kutoti kwainge kusina kumira zvakanaka, asi ndakashinga semurume ndikabva ndachizoenda kuParire Nyatwa. Ndakangoti ndichingosvika pagate repaParire Nyatwa ndakasangana neumwe murume, I think kuti chainge chitongori chipoko chandakasangana nacho. Murume iyeye akangoti kana ukasandibhadhara vana vako vose vari kupera kufa. Ndozvaakandiudza. Kuti akazoenda nekupi murume wacho iyeye handizive. Ndakabva ndachizosangana nemudzimai wangu ainge ava kutochema, takatotanga kutoita mafuneral arrangements. Pakuvigwa kwemwana wangu wakaitika shura rekuti takaona nyoka apo coffin parakasimudzwa kuti ringe richiendeswa muhisi kuti tinge tichikwanisa kuzosimuka kubva muHarare tava kuenda kumusha. Vakati vasimudza coffin ndopa ndakangonzwa kuti nyoka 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 because ndainge ndiri panze. Pandakanzwa kuti nyoka ndakamuona zvekare murume uya wandainge ndakamboona kuParire Nyatwa achiti vana vako vose vanopera kufa. Ino handina kunge ndakaziva kuti ndo rainge riri shavi mudzimu wasekuru avo vainge vakandibatsira. Saka ndakangomuona ndokubva atonyangarika. Takazotakura mwana wangu tikabva tachizoenda naye kumusha but kufamba hatina hedu kufamba zvakanaka. Taiti kana tikafamba motikari yainge yakatakura chitunha chake injini yaingotanga kungoboila. Tombofamba kana 50-60 kilometers injini yoboila zvekare. Takazoti tasvika kumusha mwana akazoradzikwa. Takagara pasi semhuri but pakangotanga kungoita confusion. Ndo pakatanga kuita confusion mumhuri. Ndichizodzoka kuHarare manje ndakazoti ndazorora ndopa ndakadzokera kubasa ndikabva ndachizotumwa netrack kuMasvingo. Ndaingoramba ndichingomuona murume iyeye masikati zuva rakacheka nyika, ndaitongomuona totongopesana but pandainge ndava kungosangana naye achinditevera kudaro hapana kana chaainge achindiudza. Ainge asinganditaudzi, asingataure neni. Kufa kwakaita mwana wangu ndakaita sekunge ndainge ndavhurirwa lucky because business rangu rakatanga kufamba zvakanaka. Ndikazosiya basa randainge ndichiita rekudriver matrack ndikatanga kuitawo mabusinesses angu. Ndakavhura mashops akawanda muHarare uye zvekare nekumaruzevha kwedu kwatinobva but ndakatanga kurota hope dzinotyisa. Ndainge ndongorota ndichingomhanyiswa nevanhu vanenge vachipenga, dzimwe dzinenge dziri mhondi uye zvekare ndainge ndisisina munhu ainge achandifarira. Ndaiva ndiri munhu
ndakangovengwa nevanhu kungosvika panzvimbo, ndobva ndatongovengwa nevanhu. Saka rufu ndopa rwakazopinda mumhuri. Kwakatanga bamunini vangu. Bamunini vangu kufa kwavakaita kwainge kusina kujeka because vakangorwara kwekanguva kapfupi pfupi ndokubva vatoshaika. Kwakatevera sekuru, hanzvadzi yaamai, ndikati zvimwe kuda izera. Kwakatevera hanzvadzi yangu uyo akashaika kuSouth Africa, akaita zvekutsikwa nekombi. Kombi iyoyo mukomanashi ndiyo yaanonzi ainge abva nayo kutown ndokubva yachizomuburutsa. Saka yamuburutsa yakabva yachizoita U10 iwo achino crossa road ikatomututa akatofirapo pasport. Vakatevera mukoma wangu akana varisa mukoma vakafa rufu wakarwadza vanhu vakawanda. Mukoma wangu vakangotanga kungoora gumbo. Zvakaitika vanoti vakati vari kugarden vakangorumwa hanzi nechispider chakavaruma ndokubva vachizoendawo kuna nachiremba ava vechibhoyi ndokubva varapirwa, asi vakazotanga kutorwara zvainge zviri very serious. Vakazoenda kuchipatara pavakatanga kuona makonye achibuda. Saka pachitsitsinho pavo painge pava neburi rainge riripo ndopaibuda nemakonye. Waiti kana wakavatarisa waitoona makonye achitobuda kubva mugumbo ravo. Vakatanga kuchereka zvekuti bhonzo ravo rakasara rava pachena. Shuwa munhu kuora achiri mupenyu. Handina kumbogara ndakaona zvinhu zvakadaro. Mukoma wangu vakazoshaika, but mukoma vachizonofa. Pandakaenda kunovaona takati tasara tiri tega. Vakangotarisa motikari yandainge ndichifamba nayo makore acho iwawo. Ndainge ndakabva mukutenga Toyota Hilux D4D. Vakabva vachizoti kwandiri, munina wangu motikari yako yakanaka. Ndikati yakanaka mukoma. Vakandibvunza kuti motikari ndainge ndakaitenga mari. Ndakavaudza kuti ndainge ndakaitenga mari. Vakati cash here kana kuti chikwereti. Ndikati ndakaitenga cash mukoma. Vakati kubva wava nemari. Asi munina wangu motikari yako ndikuona kuti iyo iri kuratidza kuti kala yacho ndeye white because yainge iri ye white D4D iyoyo. Vakati asi ndikuona kuti kala yemotikari yako ye-white haisiriyo kala yacho yechokwadi. Motikari yako yakatsvuka ropa. Kuseko motikari yako yakatsvuka ropa munin'ina wangu. Vakatotanga kutoeredza misodzi. Vakandibvunza vakati, munin'ina wakaromba here? Ndikati kuromba handina kumboromba ini. Saka mudzimai wavo akabva achizobudawo achibva kukitchen achiuya patainge tiri. Ndopa vakabva vachizongoti hazvina hazvo basa, ropa rangu iropa rako, chibayiro chako. Saka vaiti vakanditarisa vobva vatsikitsira zvavo pasi, votarisa gumbo ravo, votanga kudzungudza musoro wavo. Vakafa vakavhura maziso avo, vakafa vakavhura muromo vachiita sekunge munhu ainge aona zvinhu zvinotyisa. Ndokufa kwakaita mukoma wangu. Mukoma ndakazotanga kuona kuti this was a pattern because hama dzainge dzava kufa, vana vangu vakatanga kufa. Ndakazozviziva kuti ndainge ndakanganisa mhiko mushure mekunge mudzimai wangu arwara. Mudzimai wangu akarwara akabatwa chirwere chekenza. Akafa minyatso yemazamu ake yakadyiwa. Zvainge zvichityisa kane. Mudzimai wangu pandakaona kuti ainge ava serious, ndakamutakura ndikaenda naye kuna nachiremba because vainge vakamudischarge. Vakangondipawo mapanado. Ndikati but vanhu ava nekurwara kuri kuita mudzimai wangu vangangondipa mapainkiller because vainge vasingachazivi zvino kuti voita sei naye. Apa kuma private clinic unenge uchibhadhara on a daily basis. Mariwo ndainge ndisisina, ndainge ndapera mari. Saka ndakazongomutora ndikatoenda naye kuchipatara. Ndikati handiziviwo kuti ndoita sei naye mukadzi wangu. Then they admitted here. Vakati vainge vachingokwanisa kungomupa bed rest. Then mushure mekunge azoonekwa nachiremba the following day, then they were going to discharge here. Ndo zvavakandiudza izvozvo. Ndakati mudzimai wangu after apiwa mbedha for only a bed rest because vakangoti BP yake yainge yakakwira. Ndakafamba kubva
kuward kwaainge ari, kureception ndokubva ndachizoenda kwandainge ndasiya ndakapaka motikari yangu. Mudzimai wangu ainge atoshayika. Ndakazviziva because hana yangu yakangorova. Pandakapinda mumotikari ndakangonzwa mudzimai wangu achiti yes, ndikatoziva kutoti chainge chatobvondoka. But pandakatarisa handina munhu wandakaona, but ndakatonzwa voice rake akangoti yes. Ndokubva ndanzwa munhu ava kutochema chiti vana vangu kani, vana vangu. Voice riya rakabva rachizongoita sekunge munhu wacho ari kufamba achitoenda kure neni. Ndakadhiraivha motikari yangu ndichichema ndichibva kuchipatara ndichidzokera kumba, kunze kwekuti ndinge ndichiudza hama dzemudzimai wangu nehama dzangu kuti ndo zvainge zvaitika, ndo chimiro chainge chavapo. Handina kuda kuvaudza kuti sei ndakazviita handizivi. Mangwana acho makuseni ndakatobatana nevamwe tichienda kuvisitation, ndokubva tichizoudzwa kuti mudzimai wangu ainge akatoshayika the previous night. Vana chiremba vakatotiudza kuti they had tried to call me asi my phone was not going through. Zvandakaita mukoma pandakangoziva kuti mudzimai wangu ainge ashayika, ndakangobvisa simukadhi rangu ndikarigadzika zvakaipa so that risazobata network. Ndakatotangawo kutochema paya mushure mekunge taudzwa kuti my wife had passed away the previous night. Then vana mainini vakatoendeswa kumochwari kuno identify a body. Ndakaramba kuenda kuno identify a body. Ndainge ndichida kutoenda navo, saka tichifamba ndopa ndakabva ndachizoona nyoka manje. Ipapo ndipo pandakaziva kuti ndine nyoka yangu yeurombwa, because mukomana akabva atotaura neni akati haufaniri kuti unge uchinoona bhodhi yake, nekuti kana ukanoona bhodhi yake hukoyo nechipoko chake usamuona achiri munyoro. Saka ndakabva ndachizoti zano nderipi, ndobva ndachizotanga kuikwetsura mhere. Ndakachema muchipatara zvokuti vanhu vose vainge vachingonditarisa. Vazhinji vakatondinzwira tsitsi kuti munhu uyu mukadzi wake aimuda. Ndakagara pasi ndikatorwa nevamwe nesi because ndainge ndava kuti zviri nani kuti ndinge ndichizviuraya, ndozviuraya hangu. Ndakatorwa natsano nevamwe nesi ndikaendeswa mune imwe room, vakatanga kundipa counseling. Tsano vangu vachitoti zvino Tsano, kana mukataura muchiti mava kuda kuzviuraya, kana mazviuraya imimi apa hanzvadzi yangu yafa, saka munenge muchida kuti isusu manje tizosara tichitambura nevana here? Imimi mototenda Mwari kuti muchiri mupenyu, vana ava vachasara vaine muriritiri. Saka ndakangoramba ndichingochema ndichiita drama because ndainge ndisingade kuti ndinge ndichienda kunoona mutumbi wemudzimai wangu. Tsano vakazotorwa vakaenda vakanoonawo bhodhi, vakandibvunza kuti hamusi kuda here kuti tinge tichienda tose? Ndikati kwete, kana ndikamuona ndinokwanisa kana kuzotozviuraya. Saka ndakazongosara ndakagara muofisi muya, vakazodzoka vachizonditora. Ndakaita sekunge kana kudhiraivha ndainge ndisingachakwanisi, ndokubva tachizodzokera kumba. Mudzimai wangu tamuviga kudaro mukomanashi. After mazuva ndakazoenda kuguva ndikatanga kuchera. Ndakachera kuda about almost a meter, but handina kuzobata painge paine kofini rake. Ndachera kudaro ndo pandakanzwa voice rakanditi chimira, wasvika pandanga ndichida kuti unge uchisvika, chifushira. Saka ndakafushira mukoma, ndizive kuti ndakazviitirei, but ndo zvainge zvichidiwa nechikwambo changu kuti ndinge ndichiita. Ndikatevedzera ndikaita saizvozvo. Vana vangu vakasvikawo pakupera, kukazosara mumwe chete uyo anonzi Martha. Iye akaremara, anotogara kunochengetwa nherera, ndichitaura nemi kudai anoshandisa wheelchair, akaremara. Ndini ndakamuremadza, ndakatadza kuti ndinge ndichimuuraya mwana wangu mukoma. Kuromba kwandakaita handina kuromba nekuda kwekuti ndainge ndichida, yainge itoriwo shuviro yangu yekuti ndinge ndichichengetedza basa rangu, because pakambani pandainge ndichishanda, hamuvazivi vanhu vekuMalawi mukoma vaitourayana ivo pachezvavo, what more inini. Saka ndakafungidzira kuti zvandiri kuita ndiri kutogona, asi ndainge ndisina kuziva kuti ndiri kutokanganisira hama dzangu. I know I messed up big time, and hama dzangu dzakatofa
hanzi anenge afa haachadzoki zvekare kuvapenyu. Hameno kuti pandichafawo ndichasangana navo here vose avo vandakauraya vakandimirira. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vari kuti ivo vakaromba nemistake. Zviriko here nhai Vedare? Inini maonero angu ndinoona sekunge mukoma vedu ava vanenge vane imwe secret yavainge vagara vachiziva, because kuti ungangoti watopinda mumatare wava kutonzi chigara muduri chita chakati iwo uchingotevedzera chete. Munozvionawo sei nhai Vedare? Kana makamboendawo kun'anga mukanopinzwa mune mamwe matare mukaitiswa zvimwe zvinhu zvamusina kunzwisisa, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndine mwana umwe chete. I have this other guy that I have been dating. Takatanga kudata muna November, but I was not even serious about him. So ainge agara achingoonetsa friend yangu ku-DM kwake ku-TikTok. My friend then told me, akava ati Hazel ndibetsere, ndikati ndokubatsira nei? I was in South Africa by then. Akava achizoti kwandiri, Hazel, there is this guy ane mari but ari kundinetsa, and right now I am occupied. Can you date him for me? Ndikati, what about you? Sei usiri kumuda kana aine mari? Handiti waitori kutsvaka mbenga. Akati, Hazel, I'm serious. Just date this guy for me whilst I'm trying to make things work between me and my boyfriend. Saka ane boyfriend yake yeku UK. It was just an online relationship. So boyfriend yacho yakati yainge ichazouya, akatouya kunoku kuZim. Saka ainge asingadi zvinozomudisturba. She was actually using a clean phone. Saka ainge asingadi kuti boyfriend yacho inge ichizozviziva kuti anoita zvekudanana nevarume on TikTok. So she then told me to date that guy. Ndikatanga kutaura naye murume uyu. We are dating till this day, but I need advice. Nekuda kwemamwe mashoko awo andiri kusangana nawo. Is there someone that is just scaring me? Kana kuti panenge pasina chiutsi, panenge paine choto. So this guy, I started talking to him kubva muna November ndichiri ku Cape Town kwandinoshanda, and then I came home. I was not even serious about him, but pandakazomunza kuti hey, I am in Harare, akanditi let us meet. He then came and he picked me up with a Raptor. Mukomanashi, it was my first time. Ndaita sekunge ndiri mundege. So me and him, we then started talking. Ndinyengerera akati, let us go on a date. We then went on a date. Tichibva ku date kuya, we ended up going to a lodge tikarara tose. So I was so excited because akazondipa mari the following day. Ndikati chimunhu changu ndava kutochiposta. I just wanted to test zvangu plus nekuda kurwadzisa chimwe chi-ex changu chandakasiya ku Cape Town. Saka ma-pictures awo atakatorana from the time when we were in the car, tikazoenda ku date, tikazoenda ku lodge. Ndakabatanidza some of the decent pictures. Ndakabva ndachizomabatanidza into a slideshow ndikati inini nabe wangu. Then I posted on my other TikTok. So TikTok iyoyo aitomborina ma-followers akawanda. I just post some random things there. Saka ndaposta ikoko ndainge ndine munhu wandaida kuti ange achiona, because there's this ex of mine anoifollowa TikTok iyoyo, so I know kuti he always stalk me. Saka ndokwandakabva ndachizoposta ndichida kuti ange achirwadziwa. So I posted this video. I will check the date, but I think ndakaiposta ku 10 December. Then after Christmas, ndopa ndakabva ndachizoreceive a message. This message that I received also, the username, it is sketchy. The username Mukomanashi had DM'd me. The message that I got from that TikTok that has since DM'd me, it was like, hey stranger, how are you? Do you know Kuti, you are the third girlfriend to disappear.
That is the message that I received. So I was shocked. Ndikati, hey, ko ndiwe ani wangu? Akabva ati kwandiri, Frank unomuziva? Ndikati, ya, Frank ndinomuziva. Ndikati, iwe unomuziva here? Akati, kikikikiki. Haana kuresponda to that question. Ndikati, please tell me, who are you? Akati, ebo, kana uchimuziva Frank, wakatorarwa naFrank here? Ndakashamisika mukoma. Ndikabva ndati, who are you? Please tell me. Yes, I slept with him as my boyfriend. Ka, ndiwe ani? Please ndiudze, is my life in danger? Akangoti kikikikikiki. Hey friend, ndangoti ndige ndichikuudza kuti you are going to be the third girlfriend to disappear. So I really do not know if it is someone that is playing dirty tricks with me, kana kuti iye Frank pane zvaasina kufarira pandiri here zvekuti ava kuda kuti ndinge ndichingosiyana naye. I really need advice. The other DM that I got from that same chat was like, do not tell him kuti I'm speaking with you, ndoda kukuvhurira hombe, I'm going to show you some evidence. So I'm just waiting for this person to tell me kuti who the hell is he or she? What does she or he know about Frank? I was beginning to fall in love with Frank, but now I'm so confused, like totally confused. I don't even know kuti ndiani ari kundithreatena. You know that feeling yekuti wava nemunhu wako wari kufambidzana naye ane zvimari zvake, then all of this drama, it is totally unnecessary. When you post my story, please tell me. I need advice. Ndoita sei? Ndoita ushingi here wekuramba ndichidanana na Frank? When you post my story, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ama2k. Mainzwa here tsumo? Hanzi chiko, hanzi panenge pasina chiutsi, panenge pasina choto. Ngatigadzirise tsumo yemwanasikana yaataura mucomment section. Aiwa, hainzi pasina choto panenge pasina pasina choto panenge pasina chiutsi. Zvakangoma hazvo veduwe, itsumo dzeama2k. Ya, pakaipa maskandal acho ukuwo friend yake ana boyfriend akabvawo kuUK, saka hanzi aida kuti foni yake irambe iri clean. Ya, pakaipa. Unenge uchitopiwa foni kuti unge uchiishandisa uchitarisa kumaTikTok, Facebook, zvoma-account mamwe anenge asina kana basa, anenge asina zvipande. Chaiyo foni inenge yakatowandisiwa. Strange things indeed they do happen in this world. Ndakavabvunza kuti ko what's up? Akangoseka zvake. Hazel akati kikikiki, hamuzvizivi here kuti kana uchishandisa iPhone yako inoita backup messages kunyangwe ukaisa mune imwe iPhone. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei naye Hazel uyo mucomment section. ama2k. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Kikikiki, this is my secret plan. My plan is to run away to Namibia. Ndiri kutogadzirira izvezvi. Muchembere vangu vari kutonditsvakira mari. Kikikiki, ndichaenda nekuZambia. Then from Zambia ndobva ndati Botswana, kwandichazonosangana nasekuru, cousin brother yamama vangu vanogara kuBotswana. Ndobva ndachizoenda kuNamibia. That is the plan. Let's hope kuti this plan is going to work. Please pray for me. Udzai Confessions family kuti vange vachindinamatira ndikwanise kusvikawo kuNamibia zvakanaka. So I want to run away from my husband. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. So ndiri kuno kukumba kuZim for Christmas holidays nemurume wangu. Takabva kuSouth Africa musi wa17 December. Tikafamba zvedu zvakanaka, takachengetedzwa nedenga. So I just thought kuti this was just like what we always do. Tinouya kumba, then kana tikasvika kumba tongozorora. Soon after Christmas, then we return back to South Africa. But zvinhu zvachinja. Baba ava vari kunditsikira madziro. Murume wangu ari kuti kwandiri, ngatigarei kuno kumamisha
tisazodzokera kuSouth Africa inini manje kuita chichembere chemuruzevha ini ndichiita zvekurima manje. Unowana mariko nekurima muno mumaruzevha kumapfanya zvenyu mukoma Nashe kwatigere. Saka paakataura nyaya iyoyo ndakabva ndatongoona kuti baba ava kutoperera havana kuperera, ndo type dzinoda kuendeswa kumatrix kana kungoma huru because mupengo wemunhu. Saka ndagara ndiine boyfriend kuSouth Africa. This boyfriend mukoma Nashe handisi hure, but murume uyu anga agara achindipfimba. Saka ndakabva ndatongomuti shamwari, the ball is in your court, chirova pena ugowese. Nemurume wangu kuno kwatisi kunzwanana, handiti unoti unondida. Akabva ati ndinokuda, dzoka kuno. Ndikati South Africa mayas, muSouth Africa magara manga mava kutondiboa tina. Ndikati ndoda kuenda kuNamibia. Akabva achizoti iri bo baby because kuna vatezvara vako. Ndikati oh wow nice. So it turned out kuti vatezvara vangu ava ndibankuru mukoma wababa nyakubereka my new boyfriend. So we are going to have a nice family support kana tikaenda ikoko. Ini nezera rangu naimi ndonzi gara muruzevha, hanzi tinenge tichita zvokurima maveji, maonyeni. Sure, munhu angati zvaari kuona kumaFacebook vanhu vachiita zvokurima obva atoti zvokurima zvine mari. Inangu I can't, to tell you the truth, I can't. Marriage yacho kana ikanzi ichaparara zviri nani kuti inge ichiparara, hazvina hazvo basa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kunyangwe marriage ikaparara ngaiparare zvayo, handina kana basa nazvo. Munoti kudii nai vedare? Hanzi ndafunga kuti ndinge ndichienda kuNamibia because murume wangu afunga kuita zvefarming. Hanzi akangowanawo maideas ake kuFacebook, saka afunga kuti angachiita zvefarming zvandisiri kuwirirana nazvo. Hanzi zvinobuda here mukoma kuti tainge tichishanda zvakanaka kuSouth Africa, all of a sudden munhu ava kuti hatichadzokere kuJoni because kune xenophobia. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Mubvunzo wavo ndewekuti kana tikagara muZimbabwe zvikadhakwa tichadii nevana vari kuenda kuchikoro? Tichaita sei mumba munenge muchida kudyiwa? Tinenge tichida kuti tinge tichienderera mberi neurongwa hwatanga tagara tiinawo. Hanzi shungu dzainge dziri dzekuti tikashanda 2 more years tokwanisa kutengawo stand muHarare, but nefarming hanzi handione sekunge zvinokwanisa kubuda. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri mufudzi wemombe uye zvekare ndine mhiko dzandinobatsira boss vangu kuti ndinge ndichidzizadzikisa. Please hide my name. Ndanyora nyaya yangu kuti vedare renyu vange vachizondipawo advice. Ndiri mufudzi wemombe, ndine makore 32 years ekuberekwa, handina kuroora, handina mwana, handisi kukwanisa kuwana mukadzi anondida. Kana ndikangotanga kungofambidzana nemukadzi wandinenge ndichifambidzana naye, anongoyerekana ava kutongorakidza kuti hachanakidzwe neni. Ende ndinoti kana ndava kuda kurara nemunhukadzi zviya, mbeu inongobuda. Ndinongonzwa sekunge ndinenge ndabatwa chinhu changu nemunhu wandinenge ndisina kuona. Mbeu inobva yatongotanga kutongobuda. Ndichirasa mbeu, munhu wandinenge ndiinaye panguva iyoyo anobva atongoboyekana nazvo, atoti handichadi, ototanga kutondisema. Varungu vangu vandinoshandira varidzi vefamu iri vari kuAmerica, inini ndinogara pafamu ravo kuno kuZimbabwe ndichichengeta mombe uye zvekare nekuchengetawo family house yavo. Vanouya kuno kuZimbabwe but ingova shoma pavanenge vari kuno, kana kusatouya zvachose kana kwegore rose vanenge vangori kuAmerica. Pakutanga mukoma Nashe ndaifunga kuti basa rangu ndere kungofudza mombe chete. Ndakatanga ndiri munhuwo zvake, asi ndakabva ndachizotanga kunzwisisa
kuti task yangu yainge iri yekuita sei chaizvo. Vakati iwewe uri munhu watinovimba naye, vakati pane zvinhu zvatoda kuti unge uchizotibatsira nazvo, zvinhu izvi hazviitwi nevanhu vakawanda, so tinovimba newe. Saka vakabva vachizondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizonyorerana navo pasi kuti vainge vachazondiwedzera kamari kangu kesalari. Mari yangu yesalari yakangowedzerwa ne$100 US. Saka it's not like ndiri kubenefita zvekutodaro. Saka vakati tanyorerana pasi ndopa vakabva vachizotanga kundidzidzisa zvandinofanira kuti ndinge ndichiita. Papurazi apa pane makuva avo efamily. Munhu akatanga kuvigwapo papurazi apa varungu varidzi vepurazi. Varungu ivavo zvinonzi vakavigwa kuma1930s papurazi apa. Then vedzinza ravo vakazotanga kuvigwa ndisekuru vacho kuchizotevera mamwe madzitete, ndivo vamwe vakavigwapo papurazi ipapo. Saka takazoenda kumakuva. Patakaenda kumakuva it was around 7 PM. Tasvika kumakuva ndakaona hari, but hari iyi mukomanashi patakasvika pamakuva ndakatoona kutoti painge pazitomborina kana hari yainge itomboripo, but ndakazongoona hari yatongo appear from nowhere. Hari iyoyo ndakabva ndachizonzi ndinge ndichiitora, yakadzika kuita diki. Ndakaibata, ndakaitora ndikanzi ndinge ndichizoisa murusero, ndikaita sezvandainge ndaudzwa kuti ndinge ndichiita. Takazodzokera kumain house, ndobva vachizonditambidza mari, vakati waita basa nebasa rawabata. Saka ndinoendeswa kumakuva mukomanashi nemhuri iyi. Kazhinji kana mwedzi uri muchena, kana vari kunoku kuZimbabwe, tinotoenda kumakuva, then ndinobva ndanzi ndinge ndichiita chimandara maoko. Kana ndichiita chimandara maoko kudaro, ndinenge ndichitonzwa sekunge ndinenge ndichirara nemunhukadzi. Sikarudzi yangu ndinenge ndakainongedzera muhari imomo, ndinenge ndichinzwa kudzirwa sezvaunongoita kana uri mukati mwesikarudzi yemunhukadzi. Ndohiti yandinenge ndichitonzwa iyoyo, ende ndo inozoita kuti ndinge ndichisvika pakurasa mbeu. Ndinoti kana ndarasira mbeu muhari, then vanobva vachizoti ndinge ndichiita yekukwidibira hari iyoyo iri pamusoro peguva. But what I've discovered is that ndinongokwidibira hari iyi iine mbeu pamusoro pemakuva evanhukadzi chete, kubva kuna gogo vacho, madzitete nevamwewo vana vasikana vakazvarirwa mudzinza revanhu ava vandinoshandira. Saka kunyangwe zvikanzi vanenge vasipo, ndinofanira kuti ndirambe ndichingotevedzera mhiko idzi ndichidzizadzikisa. Kana mwedzi ukangobuda uri muchena zviya, ndinotobuda panze, ndinenge ndisingatombotyi. Hamena kuti chivindi chacho ndinochiwana kopi, hope hadzitobati kunyangwe ndikada kuti ndinge ndichiedza kurara. Kana nguva yacho yakwana, ndinotomutswa ndotomuka. Kana ndatomuka ndobva ndatotora hari yangu ndototanga kutofamba. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutongobuda mumba ndakangopfeka kana underwear chete, ndotoenda kumakuva. Ndasvika kumakuva ndotomira pasaidhi neguva randinenge ndasarudza kuti ndopa ndinoda kuti ndinge ndichizosiya ndakakwidibira hari inenge iine mbeu yangu, maspems chaiwo mukoma. Ndobva ndakwidibira, ndobva ndadzokera kumba. Ndinenge ndisina kana fiye. Mukomanashi ndinogara imba yakakura, patori nezimanshoni rakavakwapo papurazi apa. Ndinogara ndiri ndega. Vakadzi vamwe vandinombopotawo ndichimbokecha ndovaunza mupamba apa, ndinongovanyeperawo kuti pamba pasekuru vangu. Vazhinji vanoti naiwe hautyi kugara muzimba rakakura kudai uri wega, ende zvechokwadi mukoma handimbotyini. Ndine zvimwe zvivindi zvinotondityisa. Saka kana ndazadzikisa mhiko mangwana acho makuseni, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kumakuva. Kana ndaenda kumakuva zviya, then ndinobva ndachizonotora hari yangu kumakuva. Kugeza kwandinoita hari iyi, ndakanzi inongogezwa nedova chete, handigezi nemvura. Makuseni pandinomuka ndichienda kumakuva kunenge kuchiri nedova, saka ndinotsvaka panenge paine mahuswa anenge akakura, then ndinobva
kutora mauswa iwawo ndobva ndopukuta mukati mehari. Asi chinondinetsa ndechekuti ndine dzimwe nguva dzekuti pandinotora hari ndinotoona munenge muine ropa, but ropa iroro rinenge richinhuhwa kuita seropa rinoburitswa nevakadzi pavanenge vari kumaperiod. Rimwe racho rinenge rakatoita magadhi rinenge ririmo mukati mehari. Upenyu hwakadai handichade kuramba ndichihurarama. Ndiri kutsvakawo kana kuine vanhu vanoda kuchengeterwa musha wavo around Gokwe. Kana variko ngavakupeiwo mafoni numbers avo ndikinge ndichizokwanisa kuzotaura navo. Ndiri munhu anoshanda mukomanasha. I don't complain kana ndikapinzwa basa. Ndinozotongoita zvekutosiya ndega. Handisati ndakambopinda pabasa pekuti ndinozoita zvekudzingwa ndichinzi ndaba kana kuti ndaita zvandinenge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiita. Handinawo hama kuramba ndakagara pandigere apa. Inhau yekuti hama handitorina. Ndiri kudawo kuti munge muchizoverengawo nyaya yangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Pamba pandinogara hapo hapanetsi, wifi iri T. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi at 32 havana kumbogara vakaroora, havana mukadzi. Hamungaroore mukoma as long as mukaramba makagara ipapo, because makatoitwa murume wezvipoko kana kuti zvikwambo zvepapurazi ipapo. Vari kutokushandisai to bed vanhu ivavo. Hanzi handitye kugara ndiri ndega pamba apa ndiri one man. Asi ivo vachitaura vanoti vane nguva dzekuti vanopota vachitora vanhu vovapa mapiece job papurazi ipapo. Hanzi handishande ndiri ndega always, asi ndivo vanogarapo papurazi vari one. Hanzi vakadzi vavanombotora vachipinda navo mumain house, hanzi vanoshamisika kuti naiwe hautyi kuti ungagara muzimba rakakura kudai. Let us try to speak with our brother mucomment section. Dai mangobvapo pamba ipapo matanga umwe upenyu. Otherwise munokwanisa kuzopinda pama1. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. What really hurts me is that I was too bright in school. Zvinondirwadza, ndinomboti kana ndikagara pasi nemudzimai wangu ndikamuudza nyaya iyi, iye anotofungidzira kuti dzingoriwo nyaya. But mukoma, pandinenge ndichitaura naye ndinenge ndakatobatikana, because the way that we are suffering in life, things were not supposed to be this way. I was very bright mukomanashi. Pane pakamboitwa madonations kuchikoro chekwedu, ndakatoenda ndikatonomirawo padhuze navamukabe, because I was one of the kids at our school nezvimwe zvikoro zvemudhuze nepachikoro pandakadzidza. When I was in secondary school, we were chosen to represent zvikoro zvekuprovince kwedu. I was so intelligent, yet my parents, they were so poor. Hide my name. Ndauyawo pano ndine nyaya yangu yandiinayo. Zvakaitika kudhara, but ndichiri kutadza kunzwisisa zvakaitika muupenyu hwangu kuti seiko life yangu yakazongobhenda zvakadaro. Asi pane zvakaitika, pane zvandakaona. Ndisiri kuti chikwambo here kana kuti chii. Ndinotodawo kuti vedare renyu vange vachizondibetsera after vabva mukuteererawo nyaya yangu. Ndainge ndiri very bright in school. Form 4 ndakabuda ne8 ma-A ne1B kumaths. Vainge vari maticha vepachikoro pedu vaitozviziva kuti chikoro ndinogona. Vakatoshamisika pandakabuda ne B
kumaths because vamwe ticha vaitidzidzisa maths vaitoti ndiri kuda A+ kwauri vakatoshamisika, but yet ndakabuda zvangu neB. Saka ndakabva ndachizoenda kuA level. Ndaenda kuA level ndikapasa, ndokubva ndachizoenda kuUZ. kuUZ ndakaenda through sponsorship. Ndakaona sekunge future yangu yainge yakavhurika, zvinhu zvose zvainge zvichitofamba zvakanaka. First semester yangu everything was so good. Ndainge ndiri mwana ainge achiteerera ende kuverenga ndaiverenga, ndaita usiku hwose ndakangobata mabhuku angu because kwandainge ndichibva ndainge ndichikuziva, nekwandainge ndichida kuenda zvekare ndainge ndichikuziva. Saka pakazosvika holiday ndakafara ndikadzokera kumusha. Ndainge ndichida kunoona musikana wangu uyo akazondiramba mushure mekunge ndava kuita zvekutora zvinodhaka, akazotoroorwa. Ndiye ainge akanaka muvillage rose, aindida ende aidada nekugona kwandainge ndichiita. But I learned something paari musikana iyeye, kuti kana mukadzi akakudira something, kana ukazonzi unenge usisiri zvawainge umbori, it is easy kuti munhu akadaro ange achikusiya, because iye rudo rwake ainge akandida because aizviziva kuti nekugona kwandainge ndichiita nemasponsors andainge ndiinawo, my life was going to be great one way or the other. Ndokusaka airamba akati kwati neni, kwati nehanzvadzi dzangu. Pandakangotanga kuita zvechirombe ndava kutora zvinodhaka, haana kana kumbomira neni kuti ange achindibetsera, akandiramba. Ndokubva achizotongotizira ariko kuvillage uku. Pose pandinoenda kumusha kana ndikasangana naye ndinenge ndichitonzwawo mwoyo uchitorwadza kuti but dai akamera neni panguva iyoyo, maybe ndingadai ndakakwanisa kuregedza kuita zvekutora zvinodhaka, but the situation became worse after andiramba. Ipapo pandakadzokera kumusha, nguva yangu zhinji ndaingospenda ndiinaye. Ndaingoti makuseni ndikamuka ndikamhanya ndikapedza kuita mabasa ose epamusha, then ndobva ndachizoenda ndonotora musikana wangu, tototanga kutofamba tichitongotenderera tichinakidzwa nerudo rwedu. Saka ndakamutora semazuva ose tikaswera zvedu tichitenderera tiri musango. Hwakazoti hwava usiku, ndakaenda ndikanomusiya ndikatombogara pamba pavo. Akazondiperekedza asi akangondiburitsa gate, ndokubva ndachizotanga kumhanya manje because ndaingonzwa kuti ndakaremerwa. Ndakamhanya ndikazotanga kufamba apo pandainge ndava kuyambuka kamwe karukova, because kwavo kwavanogara unofanira kuti unge uchiyambuka karukova then wozokwidza obva uchizodzika, obva uchizosvika pamba pedu. Saka ndakati ndichangopedza kuyambuka karukova ndopandakatoona kutoti kumberi kwangu about 10 meters kubva pandainge ndiri ainge ari mukadzi wechikuru, ainge asina kupfeka kana anything, akashama. Mukadzi iyeye akavhunduka kuti ndainge ndamuona, ndokubva atongomhanya achipinda musango. Asi chakandityisa ndechekuti ndakanzwa kuti di, ndichinzwa kuti munhu iyeye achimhanya, kumhanya kwaainge achiita ainge achiridza mutsindo zvainge zvichityisa. Ininiwo ndakabva ndati chitsoka ndibereke, pano handichatomiri nekuda kwezvinhu zvandaona izvi. Ndakatanga kumhanya mukomanashi, ndakananga kumba kwedu. Saka ndakamhanya ndichiita zvekusprinta ndisingazorore, saka ndainge ndaneta manje. Ndakazonoti kuda kwasara about 20 meters kuti ndinge ndichisvika pamba pedu, ndopandakabva ndachizogara pasi because ndainge ndava kunzwa kuti handichagoni kana kufema. Zvimwe kuda dai kwanga kuri kunzi handina kumbozorora, ndakangomhanya ndikapinda mugedhi, pamwe ndikadai ndisina kuzombosangana neshura randakasangana naro. Pandakazozorora ndainge ndichitonzwa vanhu vainge vachitotaura mukicheni yepamba pedu vachitoita nyaya. Saka ndakabva ndagara pasi. Imbwa dzepamba pedu dzakatobuda keji dzichimhanya dzichihukura, but dzainge dzichinyumwa kuti munhu uyu tinomuziva, but dzainge dzisingadi kuswedera padhuze neni. Saka dzichibhonga dzichihukura kudaro zvainge zvava kutondibohwa. Saka ndainge ndichidanidzira ndichiti hey tiger shut up, Rex shut up, ende idzo dzainge dzichitowedzera kutobhonga. Saka ndakazongonzwa voice rakati kwandiri cheuka uone. Mukomanashi
Pandakangocheuka ndakangotarisa mune umwe muti, ndokubva ndaona kuti mumuti mainge muine zizi rainge rakagara mumwe muti rakanditarisa. Mainge muine zizi uye zvekare mainge muine rimwe zikitsi rainge riri reblack. Handizivi kuti zikitsi iroro rakaburuka sei mumuti imomo, but ndakazongoriona rainge ratogara pakati perodhi, but riri nechekumashure kwangu, rakagara nechepakati perodhi. Rakangonditarisa. Kitsi iyoyo mukomanasha, mukoma, kusvika pari nhasi zvinotombondibviringidza mupfungwa dzangu kuti asi chakaitika ipo paya chii chakaitika. Kitsi iyoyo mukomanasha yakataura neni, yakanditi, iwe mwana waRuben. Ruben ndiro zita rababa vangu. Yakatoti, iwe mwana waRuben unofunga kuti wakangwara kudarika vana vemuvhileji rose rino. Tichazviona. Ndichakubata ruoko ende ndichakubvunza kuti zvikazodii kubva zuva ranhasi zita rako wava kunzi zvikazodii paya. Ndokubva kitsi iyoyo yachizotanga kuseka kwayakaita, yakaseka sekunge yainge itori munhu chaiye anorarama. Yakangonyangarika pamberi pangu. Mukomanashe, handina kurota, ndainge ndisina kudhakwa, ndainge ndiri soba. Ndakangosimuka ipapo ndikabva ndati sporo ndichimhanya ndichinopinda mukicheni. Vabereki vangu vakashamisika. Ndakavaudza zvandainge ndaona, vakati tozotaura mangwana nekuti zvehusiku hazvitaurwi usiku. Mangwana acho makuseni vakadaidza muprofita, ndikabva ndachizogezeswa. Ndakabva ndachizonzi naamai ndinge ndichidzokera kuHarare. Ndadzokera kuHarare mukoma, ndakaenda kumba kwava mufundisi ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika. Vakandinamatira vakati ndinofanira kuti ndinge ndichizotsanya kwe1 week. Ndakatsanya mukomanasha. Then ndakazoti zuva ratainge tichifanira kuti tinge tichizopedza mutsanyo wedu, ndakaregedza kutsanya. Handizivi kuti why. Ndakatongomuka ndichinzwa nzara isingaiti. Ndikatongoita porridge ndikadya, ndikabika kasadza, ndikabuda hangu ndikaenda kuchikoro. Ndakazoti ndichibva kuchikoro ndokubva ndaenda kumba kwava mufundisi ndikavanyepera. Ndakatosvika vatogadzirirwa zvokudya, tikadya tose, even though ndainge ndisiri pamutsanyo mukomanashe. Ndikadya navo tikanamata. Ndava kubva kumba kwava mufundisi ndakazodarika pane kamwe kabhawa. Ndokubva ndachizosangana neimwe friend yangu uyo ainge achinzi Patrick. Tikabva tachizotanga kutamba snooker because akangoti handi tinotamba snooker because ndaigona snooker zvisingaiti. Ndikatopinda mumoney game zvikatondinakidza because takahwina mari. Ndokubva achizondipa share. Mangwana acho handina kuenda kuchikoro, ndakaenda kubhawa kuya ndikatoswera ndichitorova mari. Mukomanacho, kana Satani achida kukuredza anokuredza nezvinhu zviri very sweet, ende unenge uchitoona sekunge uri kutogona because ipapo pamazuva mashomanana ndakakwanisa kubata 200 US ndikatotumidzira baba naamai kumusha zvechikoro. Ndainge ndisisina kana basa nazvo sezvo ndainge ndava kungogara ndiri mubhawa. Ndakazotanga kunwawo doro, ndikatanga kuitawo zvemahure, ndichikechawo mahure ndiina Patrick. Akazondiintroducewo kumbanje, ndikatanga kuitawo zvekusvuta mbanje. Patrick akazobva muZimbabwe ndokubva achizouya kuno kuSouth Africa. Auya kuno kuSouth Africa akazondiudza kuti ainge ataura nemurungu wake, akati kana uchida kupinda basa hapana chakaipa. Akabva atonditumidzira mari. Apa ndainge ndine $500 US yandainge ndakahwina kumakasa. Ndikati mari iyi yakawanda. Ndakaudza amai mufundisi because ndaitya kuudza vamufundisi because ivo pachezvavo vaitova munhu aitotyisa. Nyange vana vesangano kana ukabhaiza vaitokurova. Saka ndakatya kuvaudza direct. Ndikaudza amai mufundisi vakati I don't think you are supposed to go to South Africa. Wangoita 1 semester pauniversity wava kutoda kutoregedza chikoro. What about vanhu vari kukuitira madonations? Komanashe, ndakatoona sekunge vainge vachitondudza zvekutopenga. Ndakabva ndachizobva kuZim ndikakwira
ndakakwira motikari yamalaicha, ndakafamba zvakanaka, hatinangana kumbomiswa nemapurisa, zvose zvaita kuendeka mutserendende chaiwo. Ndakazoti ndauya kuno kumanje, ndava neabout 4 months ndauya kuno kujoni, life ndopa yakabva yachizongoti tsi, ndikaona kuti makasa aya achinja, zvinhu zvaoma manje, zvinhu zvangu hazvichafambi zvachose. Ndakangoshingirirawo ndichingoshandawo zvimabasa zvima-piece job, ndikatangawo kushandira umwe murungu ainge aine ploti rake, upenyu hwakangooma mukomanashi. Ndikabva ndachizotorawo mudzimai wangu, tinongoraramawo zvekiya-kiya, ndikakwanisawo kuzowana chimutututu, ndinoitawo zveMr D. Upenyu hwakatongooma mukomanashi, but tiri kutongoshingirira tichitongorarama zvakadaro. But ndakatambisa mukana, mudzimai wangu iye achitaura anoti Mwari ndo vanoziva izvezvi. Handiti dai kuri kunzi musikana wako iyeye waunoti ndiye wawainge uchida, dai ainge asina kuzokurasa, ungadai wakazorora iye. It means kuti vana ava vatiinavo tingadai tisina kuzovaita. So hameno zvimwe kuda ndo kushandawo kunoita Mwari, but mukomashura randakasangana naro handifi ndakarikanganwa to this very day. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakaona kitsi yakataura, yainge yakagara mumuti iri padhuze nezizi, ndokubva yajamba kubva mumuti ikabva yatanga kufamba ikamira zvayo pakati peroad, ikati, iwe mwana waRuben, unofungidzira kuti wakangwara. Kana muine zvinotyisa zvamakambosangana nazvo, please bring your stories to our inbox and share with us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.